Zviri sei Mazimba? Inini ndinoitwa trader. Ndini nchange nchikudzidzisai forex kusvika makuita sei, makunzwisisa kuti zvinofamba sei. Vakawanda vanenge vachiti forex betting, forex dzakafanana nekandege, but sandizvo. Forex dzakatosiyana nezvese zvegambling zvinoita sei zvinenge zvichitaurwa, handitika. Saka pascreen panapa muri kuona anonzi macharts, handiti. Pese pamuchavhura manhingiriki enyu forex ndo zvinhu zvamuchaita sei, zvamuchatanga kusangana nazvo zvinenge zvakadai. Saka mune muchiona anonzi macandlesticks, handiti. Ndo chinhu chekutanga tanga chaunofanira kuziva kuforex kuti zvinofamba sei panyaya dzemacandlesticks nezvaanoreva, handiti. Tichatanga kuona macandlesticks egreen nered. Egreen anongoratidza kuti market iri kufamba ichienda mudenga sezviri kuitika panapa. Paarea panapa market iri kufamba ichienda mudenga, ndosaka ari green, handiti. But sepanapa market yakafamba ichienda pasi, ndosaka ari red. Saka musazonyanyotye zvenyu kuti zviri kumbofamba sei, handitika. Nekutamba nawo muchimatamba nawo nguva nenguva muchapedza maita sei, mamajaira makumanzwisisa, handitika. Saka zvinoitika ndezvekuti why rakanzi candlesticks. Candlestick zita rachona rakabva pazita rekenduru. Kenduru ratobadza rei kana magetsi aenda, handiti. Nyaya yekuti pane kamuswe nechimuviri ichi, handitika. Kamuswe ndo katambo kai katunobatidza kachiona kai kubva kati pamwenje. Saka regai ndikuradzei panapa. Iri ndo candlestick redu regreen, tati market inenge ichifamba ichienda mudenga. Saka kumusorosoro kwayapedzera kusvika uku ndo the highest point yafamba price. Kuzasi uku inonzi lowest point. Lowest point yasvika price. Then apa ndo pa open pecandle redu. Then apa ndo pa close pecandlestick redu, handiti. I candlestick rebuy iri ratutaura nezvaro. Hatachitaura nezvaro iri, handitika. Then iri toya pane red. Red ndere sell. Kana chiti sell totaura kuti chinhu chiri market price iri kufamba ichidzika pasi. Saka musiyano ungoripo apa, musiyano weopen neclose. Ndofunga mautonzwisisa mega kuti buy tinovhurira pasi tovharira padenga, sell tinovhurira padenga tovharira pasi. But high nelow zvakangofanana, handitika. Kana market yavhurira pasi yoklosera padenga, that's buy. Candlestick redu rinenge regreen. Kana market yedu yavhurira padenga yovharira pasi, that's sell. Candlestick redu rinenge red. Usually masoftware ese akawanda nemaapplication akawanda toshandisa kutrader anenge ane makale waya red negreen. But vamwe vanozomachinja iwo nekufamba kwenguva futi uchanga ugona kuita sei kumachinja. Tichadzidzisana, handitika. Rege tidzokere kuchart tinotaura nezvemacandlestick nemamwewo zvatinoona kuforex mapatterns andinoda kuti tiite sei tigare tataura nezvawo pathis video. Right. Anomuona mugadziro uri kuita macandlestick edu, handitika. Ndo mufambiro unenge chita price. Mukatasa kuside kunoku uku kune mouse yangu uku kune namba dzakanyorwa negreen nzonzi 2.222 chakadaro dzikutamba tamba idzi ndo price. Andimuona ndo mufambiro inenge ichiita zvainenge ichiita ichifamba, right. Then apa tataura nezvemacandlesticks, handitika. Macandlesticks anosiyana masize. Muona kune hombe nemadiki netudiki nemamwe asinganzwisisike aya anoita ngemuchinjikwa atori nemazita. Tichita sei tichitaura nezvawo, handitika, right. Iko zvinozvi tada kutaura 3 different chart patterns atinoona kuforex. Akawanda zvawo, but totaura major achona 3 anoshandiswa navanhu pakutrade. Tine inonzi line, handitika. Line ndo iri. Line rinenge singashowe candlestick, rinenge chingoshowa kuti price yafamba sei chitange mabharangizha ngesignature, handitika. Signature yakazara madododo
yechidofo chifododo ichita chi zvainenge ichiita. Ndinoona kuti price iri kutamba tamba ichita zvairi kuita apa handitika. Ndo mates dzinyi ichitwa nechart pattern redu kana riri pa line handiti rinenge ichita zvairi kuita chidai. Then next tikabva pa line tine anonzi mabars angoda kufanana nema candlesticks but iwo hana chimuiri chidhafu handitika. Angori netumasino tunoita nge German anniversary enda uto. Ndo mamiriro anenge akaita chart pattern yedu yemabars handitika. But usually traders akawanda I hope nemiwo muchafarira kuita sei kutrader using ma candlesticks handitika. Nekuti pa ma candlesticks apa zvinenge zvakanyatsobuda nice inenge zvinenge zvine sweetness. But tikauya kuno kwekuselecta akawandisa tine anonzi Heikin Ash, Renko, line break, high, low, columns, baseline, zvinongoenderana makagi zvinoenderana nekuti iwo uchanakirwa ne pattern ipi pakutrade handitika. Ndo mates dzinenge dziripo. Kune vari kuda kupinda mu WhatsApp channel, tine WhatsApp channel yedu iripo, ne Telegram channel handitika, ne Facebook page. Make sure matora number dzirichi mu description mupindamo kana kufollowa ma links ari mu description moita sei mupinda mu groups mofollowa pa Facebook handiti. Pa YouTube gara maita sei ma subscribe kuti next time patikuya tichipinda pa next lesson musaita sei musasaririra handitika. Right, ndo lesson ratantinaro nhasi iri. Saka mukazonzwa vanhu vaya vanenge vachitaura kuti forex dzakafanana nekandege, forex betting, forex gambling, unoudza kuti aiwa uya kupage kwa mentor kunoko kwa trader wokudzidzisa zvakanaka chinongodiwa idata rako handitika. Saka munhu ngagare ane data obva auya panapa obva atora data handiti. Nekufamba kwenguva inokuti wakawanda watadza kunzwisisa kuti zvofamba sei munodzokorodza video moshareawo to your family and friends handitika. Kana muri group revanhu kana kuti 4-5 vakuda kudzidza forex munokwanisa kugadzira group renyu mopota muchiti tikabudisa video moenda naro group renyu kwekuye motanga kubatsirana muchita group work. Ma discussions akakosha sterek ku forex. Ma traders akawanda tinotorwa ma discussions zvinotibatsira handitika nekuti ku understand kunosiyana. Tine ma fast learner tine ma slow learners. Saka tenchi kubatsirana Mwari kudenga achita sei vachitiitira zvakanaka handitika. Saka ngatibatane pa video rinotevera musaripotse nekuti akatikoshera singaiti.